Tiri kuno ku Balamina Farm, tiri mu nharaunda ye Beatrice. Ndasanga na mukoma vari pana pa Dengura. Tiri kufamba tichitsvaga nawo kwatiri kuno tiri pa Sly Media TV. Asi nyaya yataona inyaya inosiririsa nekuti zvikafu zvatingati majanga akanga achitarisirwa kuti achange ave nechibage stress yega hapana chakabuda, zvimwe hazvina kana kuita muchekechera. Zvinoratidza kuti gore rino igore renzara. Kumatunhu kwese tiri kufamba tichitsvaga kuona kuti tione kuti zvakamira sei, uye tichisvitsa mashoko anenge achitaurwa nevanhu vari munharaunda iyoyo zvakanangana nedrought yatapinda mairi mugore rino ra 2024. Nekudaro taita mhanza yekuti tisangana namukoma Dengura kuti vatitaurirewo mamiriro ezvinhu zviri munharaunda yavo yavagere ino ye Beatrice, kuti ivo vari kuonawo sei. Regai ndivachingamidze muchirongwa titange hurukuro yedu. Mukoma, makatanga kutaurira zita renyu rezero uye nekuti tiri kupi? Munomu tiri Maseke ku Beatrice mudunhu reBalamina Farm. Zita renyu rezero ndiani? Zita rangu ndinetwa Dengura. Mukoma Dengura, gore rineri kwatafamba kumukweso kuti ringonzwa iri nyaya imwe chete iri kutaurwa kwese iri nyaya yenzara. Muno muzvakamira sei? Muri kukohwa here gore rineri? Ya, nyaya yoyo inyaya yekuti takabatira hana mumaoko kuti gore rinopera zvakadini ratakatarisana naro iro rineri. Nokuda kwechikonzero chekuti pa 11 pa auditing yatakaita yevarimi vakakwanisawo kuwanawo zvokungowanawo zvimasunda chando mudunhu rese tiri mu 100 takakwanisa kuwana vanhu 5 pa 100 varimi vari mudunhu medu vakangokwanisa kuwanawo zvimasunda chando. The rest hapana kana akawana kana bhagedhi renzungu chairo. Saka panyaya iyoyi inyaya yekutoti rubatsiro mudunhu medu tinenge tichitorutsvakawo kuvatungamiriri vose vangagona kutibatsira, even kana nemaprojects. Simba rekushanda tinaro, but kushanda takashanda hazvina kuibva chisiri chikonzero chokuti ane usimbere kana kuti haana. Idambudziko rakatiwira tose mudunhu redu. Saka ndo nyaya iri pano. Takatarisana nedambudziko iro riri, mungarangarira here? Ndiri kuona kuti muri munhu arinonzwisisa zvinenge zvine mastatistics, kuti makapedzisira kusangana nedambudziko redrought iri gore ripi? Drought yatinayo yemwaka uno ina hangu ndoda kuifananidza ne1992. Ndo dambudziko ratinaro mugore rino. Gore ra 1992 imboti dzoserai mundangariro kuti rakamira sei, rairwadza zvakadii marenge nedrought iroro gore rakanga rashayika mvura? Mugore ra 92 rakatirwadza zvishoma zvindingataura ndisingapedzi zvangu nguva, zvinosanganisira mvura yekumwa. Gore rine ratina kuiwana. Zvipfuyo zvedu zvakapera kufa. Ndo zvandiri kutarisira kuti dambudziko iro richinaro gore rino. Ndogotarisa kana tiri panzara, chikafu chokudya chevanhu chaicho 92 takasvika pakumhedurirana tsanga imwe chete yechibage. Zvazvo kuti chibage chinokangwa zvezvezvo harugare, kwatongongoti pawasvika wotongotomira zvakasimba kuti utochidya chiri chimbishi. Saka dambudziko iri ndikuti kana takaritarisa so kuri kundidzosera kuna 92 sezvazviri zvika izvi, tinenge tichitukumbirawo rubatsiro wakumanano kuti zvakaoma kuti pwere dzatinadzo dzisangane nehondo iyi. Mugore ra 1992 makazoriyambuka sei? Tinotenda Mwari kuti muchiri vapenyu, hamuna kufa nekuda kwenzara iyoyo, asi makariyambuka sei kuti muzosvika pakuti aiwa mwaka wakasenge wane mvura wavepo? Handidi kuti ndisambovanza ipapo. Hurumende yakamiramira pakuti takachererwa mabohozi.
chero zvazo system yacho yemabozi yanga yakateya zvadererei, but mugumira kwayaita takandogamiwa nemvura, uye kwaitouya mota magonyeti nemvura achitosvika pazvikoro zvekutoflota gonyeti rese remvura meno tanga ari mahectares mangani, maraino otouya kutomwa mvura ipapo. Saka ndezvimwe zvataipuwa, uye taiva nezvikafu zvimwe zvataisapotewa nazvo zvakafanana nechibage, taindopiwa zvakafanana nebhinzi. Saka zvinhu zvaindoti paunonorovawo 2 days nenzara uchisqueezawo pamushandiro wawaita, zvinhu izvozvo pazvaiuya zvaimbotigama uye zvaindoderedza kuziya kwevanhu. Zvipfuyo zvakapera zvakadii mugore ra1992 iro? Tichitaura nezve92 tichidzoka kumashure uko, taitoziva kuti danga rimwe narimwe, musha mumwe namumwe waitova nemombe dziri more than 30. Asi mugore ra92 hapana munhu akasara nemombe kuvabereki vose, varimi vose, dzakapera kufa, zvekuti takatombosvika pakurarama nenyama yemombe idzipi, zvekuti watosvika pakutoti kana inenge yadonha uko nenzara nenyota, vaitoti aiona ngaatovheyawo ikoko, nokuti pakatomboita mwedzi wanga wakatekeshera nyama yataitoti mavhongoma, ng'ombe inofa nenzara. Saka tatanga kutoti mavhongoma, ndo pataizonosapotewawo nechibage chataiti chini Kenya, chaiuya tichidya, takudya nenyama iya, asi murimi wose zvipfuyo zvakatsakatika. Zvinova kuti zvakasiya vanhu vane urombo panguva iyoyo. Vanhu vakazorikavha here kusvika kumombe dzinosvika kuma30 idzo dziya dzaimbowanikwa mugore ra1992 pasati paita drought, tichitarisa kuti iye zvine zvitawanikwa nerimwe drought zvekare, vanhu vanga vati varikavha here kubva ipopai? So far ngati vari mu50% kurikavha kwavanga vachikwanisa kuti vandosumuka. Nokuti pane chimwe chirongwa chakambondopinda varimi vachipiwa ng'ombe, saka vava vachisumuka zvishoma nezvishoma. Asi panyaya dzeupfumi hwakatsakatika mu92 vanhu hatisati tasvika paupfumi hwatanga tiinawo. Zvinova kuti vanhu vakatombonza akazomboitawo mombe, hapana akapfuura mombe dzinosvika 15? Hapana munhu akapfuura ng'ombe dzinosvika 15 kune vanhu vane ng'ombe pari zvino. Ngatichitarisai nemataura zvakanga zvichiitika mazuva iwayo maererano nemabatsirwo amakaita. Takuchiuya manje panyaya yekuti rubatsiro rungatarisira hurumende, nekuda kuti pamwe vakanga vari ku1992 vanga vari mumanagement yedrought havasisipo. Pane vamwe vanhu vanyowani vasina kumbosangana nedrought iyo. Takatarisana zvakafanana neMinistry of Lands, Agriculture. Mungavapewo zano rekuti chii kuti vagone kubatsira vanhu vari kunoko, nekuti ivo vangangofunga kuti kuri kungodiwa chibage chete, asi makambobatsirwa kana nemvura kana mumashoko enyu imimi kuhurumende iri kutonga? Zvinhu zvinobata mweya wemunhu ndo zvinhu zvatinotarisira izvozvo, zvinoti mvura. Mabozi munzvimbo ino akandonzi wedzerwei, akawedzerwa, kwete kunzi wedzerwei, nokuti chero akawanda kusvika papi tinoti toada. Saka zvakafanana nemvura uye sadza. Tine vana vechikoro, kuti musha unenge une vana kana 5 kana 6, baba namai kana 8. Vanhu ivavo anogona kunge ari baba chaiye akatosimba, muchitoona kuti murume. But kana mukaona vanhu ivavo vakasajegwa nemaprojects zvimwe zvingaitwa, muchaona tichasangana nemunhu wamusingatarisiri kuti shuwa vana vapera nenzara. Saka tatizamawo kuti tikakwanisa kuwana zvinhu zvogona kuti teigona kuti tamushandira pamwe wedunhu chaiyo kutoti mvura yovapo, tozama kuitawo kana zvima horticulture izvi. Mayouth edu tovasumudzira voshanda. Iko zvinezve hapana munhu asingatombodi kushanda asi kutoshaya basa, nokuti hakuna chiriko. Saka munhu titonetare kuti kana ukatowana pokubata-bata ndokuti uwanewo chouviri. Tinotenda kune vari munharaunda yemunomu,
vari kunze kwenyika vakakurira munharaunda ine, ndeapi mashoko amungada kuvadzidzisa vakanangana nenyaya yekuti hurumende haisiyo yega yatingangotarisira kuti ichengete vabereki, asi kune vana vari kushanda kuHarare, vari kuBulawayo, vari kuGweru, vakatekeshera nenyika ino. Iye zvino tanzwa kuti mukomana wemudunhu rine rakashaika ari kumazuva kutsvaga chikafu kwese ikoko kuti agone kuraramisa mhuri, kuti vana vasakangamwa, vana vakazvarirwa muno vasakangamwa vabereki vavo vari muno kuti mugore renzara. Kuvana vane pokubata ndotoda kutotanga kuvakurudzira kuti mabasa ngaatombochengetedzwa zvakasimba patiri pakaoma, ngekuti mumhuri tinenge tichoti subtract plate 1 mwana uri kubasa. Saka tiyei tichitoda kuti mwana ziso rake kana zviro zvemapuropati zvekuti ndotengera mai juzi kana chiga, uya nebhagedhi reupfu munhu ararame, uya nebhagedhi reupfu munhu ararame. Ndo zvinhu zvandoda kuti ndikurudzire kune vari kumabasa kuti rangarirai kumusha ndapota, unosvika mai nevanikina musha wavharwa gore rino. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu ekurudziro uye neuchapupu hwamapa hwedrought rakamboitika. Tarisana nedrought regore rino ra2024 risina kuwanikwa mvura, zvaita kuti zvirimwa zvizhinji zvifire mumabvi, zvakatokura zvasina kuzomboita kana muchekechera. Tinotenda zvikuru kwazvo nekuti tendera kuti taure nemi pano paSly Media TV. Neniwo ndafara pakuti ndeno zvanyatsa kupublishwa kunzvimbo dzese zvinosanganisira nyaya yehunhu hwatakasangana nahwo mumusha wedu muno, zvosanganisira futi nyaya iyoyi tichazama kutsokotedza yenzara, kuti kana ane zano rake sezvakaita Josefa paIjipita kuti ngatizviunganidzire zvikafu kuitira nzara inouya, ndo vanhu vatinotarisira ivavo kuti tigone kuenderera mberi noupenyu. Tinotenda maita basa mukoma. This is Yegore TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, my ghetto youth, kuchinja life, yeah, my ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly Media.